chava chishamiso mhuri yeZimbabwe nokuti vanhu vava kupopota apa vanzwa kuti sengeso Tshabangu is now getting all Chamisa's money. Tshabangu ava kuwana mari yese ye-CCC funding according to the political funding aid. Sana pina mashoko abuda sikunyigwa kwaitwa mzora nasi noti vo subscribe holeko tina on the bell icon. Noti kutaura kudai vanhu vari kupopota noti pombuda muchinzi breaking news. Tshabangu faction of CCC to receive the political party funding confirms Justice Minister Ziyambi. Justice Minister Ziyambi has confirmed that political party funds will be disbursed to the Tshabangu faction of the Citizen Coalition for Change CCC, ending weeks of speculation and delay. There were delays in the disbursing of the funds because the Minister of Finance, Economic Development and Investment Promotion, Professor Mutuli Ngube, was not available, Ziyambi explained to the Sunday Mail. Once the processes have been completed, we will disburse the funds soon. The recipient of the funds was determined in Parliament, and it is the opposition faction with the majority of members in Parliament. Doma shikarubuda pana vazvinzi aiwa mukomana sengiso Tshabangu ndiye ari kuwana mari ye-CCC, mari ye-funding yepati yavo, asi vabva vati chaita kuti awane inyaya yekuti sengeso Tshabangu ndiye munhu ane nhamba ye-opposition iyo hombe muparliament, nobvanzi ndiye achawana CCC political funding etinoda kuti ma-opposition ese ndiye ega ane ma-representatives akawanda. Sezvamungoona mega kuti aiwa akabva arikola vese vanga vari kune mamwe ma-factions nevanga vari kune vaNelson Chamisa nobva siya vari loyal kwaari, ndozvaita kuti awane aiwa political funding. Timbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musanga no subscribe, kuleka, chonotira on the bell icon.